Mobilization, pulling pano. Mobilization, pulling pano. Mobilization, pulling pano. Holy shit, pulling pano. Holy shit. Hello guys. Put a light. Wait to say light. Let's put on the light. Right. Hi guys. Hanzi pane volume here. Ifoni yangu. Ifoni yako volume inenge iripo. Right. Tegaiwa mu guys. Andimoza madhira cho. Tegaiwa mu guys. Ha? Zvino kana ukadloka guta guys onai. Chidumbu. Unobvoita kunge munhu ane mimba. Kana wadla ukaguta zvinhu zvacho zvakaoma. Guys, muri sei maskera sei pachipamwe. Huyai munzwe. Zviri pamwe. Dziri panapa dzakaoma. Nyaya iri panapa yakaoma. Okay. Guys, itai muchitega wamwe guys. Itai muchitega wamwe kakuti ndichitsvaga munhu wedini muchitega wamwe. Right. Guys, itai. I'm not a prophetess, but kalife kachapera kave was a Friday mvenge. Unoida stereki mvenge naika. Right. Fambai guys, still pa 113. Anzi inenge si Friday pakasapinda mvenge. Aiwa mvenge ichapinda zvapa. Ichapinda esindini waso. Zviri sei. Right guys. Tichimirira kuti vamwe vauye guys. Pane nyaya iri pano. Munoziva. Pane nyaya iri pano. Naini kuna vanhu vanogara kuJoburg uko. Pane mhuri dzekuZimbabwe 8 families dzekuZimbabwe dzandibata vachiti vakachirwa nezvinhu. Imba yacho yakaita madota mai Mwana kuita madota. Ndinogona kusama siblings nevana vangu papa zvinoita raviro
asi masiblings ningakubhadhira extended family. Unoona kuita madota mai mwana kutsva imi zvakaoma sikana kwanzi kudasi vangu vachigara zimanjoni amenda vangu vachirendawo pamba pakanaka pangu vachira zvezvo tinenge muchigesera pazimba siombe and then musheya marooms mukati musheyawo kuti vaoneshanisa tu rooms kwaimba changa iri hombe zvekudaro ndokubva kuda moti watangira kwalandlord handizivi. Unoona but ndangoti thank you dear. Ndangoti regai timbobata vekuzimbabwe ava munzwe zviri kuraramiwa nevamwe tichimirira kuti tiudze guest guys nyaya yemwana uyu inotyisa asi chandiri kuda panyaya yemwana uyu guys ndoda kuti mangwana tinomuona paground. Kune maearing anetsa kumwana, kune nyaya dzotyisa, kune maearing anetsa kumwana uyu ari kunzi ndo anoshandisa kubaya vanhu vachifa ane ropa. Zvino maprofita kwai kuno uri muno muRustenburg kwai kunonzi kumurilenyu kwai maprofita anetsa kuti yamutore maearing enyu ndo vangoenda kumaprofita saka toda kunotora maearing wayo tonoti chii chiri kuitika, toda kunotora maearing iwaye kotonoti zviri kufamba sei. Kwai maearing anetsa vanosendera audio muprofita achipenga kuti yamutore maearing enyu. Nyaya dzacho that muve careful guys nepanofamba nevana nepanopinda nevana asi regai timbotanga tapinda tambofonera vekupindirwa netserengwenda timbowa vekupindirwa netserengwenda community yoyo kuti ko zvakafamba seiko timbozva zvakafamba sei. Yene doro asikana tinyatsotandara. Ndanga doro rangu demudharis. Yedu yemuisirewo malavi nemalavi. Vanotengera chibhodhoro changu. Shuwa kutumira 200 chake zvikazi ndambotenga chibhodhoro chamaruli. Shumba ndo vakana singadi kudaira tichivafonera. Tore namba dzacho. Yes, I'm selling it. My what? If you want it, you can get it. You can get it. Yeah, kadreza kane naro kadreza. Kane naro. Ukamwenda kumashop singo chikutarisa nonu kudai mrudi kudai. Niwe kama dress ka. Nuchitongeka mwana. Kana waka dress kaka. One. Hello, maskera say ndiri kutsvaga iko WhatsApp amusikudaira phone. Okay, ndafika maskera. Sorry, ndiri bana bo bika sasa. Ore saka mugona kuya ku WhatsApp. Alright. Right. Hanzi sinte ore nishasinka. Hello. Maskera say anjadzi. Maskera. Taspera. Gee, what's going on? Shiri kufamba sei? Chii chakaitika? Right. Madam? Chii chakaitika? Right. Pane imba inogara hama dzedu dzekumusha maZimbabwe about 7 families. Wakaenda kumabasa wese. Pamba pakasara pasina munhu saka imba pameno one of the rooms yakatanga moto imba yese ikatsva hapana kana chinhu chakabuda bhozi vanhu vakangobuda nehembe dzavanga vakapfeka and most of them mapassport chikafu chevese chavanga vatenga hembe dzavo magroceries avanga vaprepare towards Christmas so zvese zvakapararira mudzimba matv mibhedha mablankets wangosara vasina chinhu wangosara nehembe dzavanga vakapfeka pamiri saka papasina munhu pambapa papasina saka varipi naini ndaona imba yakaita kutsakatika kupera mapikicha kuita madota kudaro naini hapana munhu akachiramba palakiri hapana munhu akachiramba but
at the moment takangoita zvekungovakumbirira kuti uyaende pane kuchigarawo varume vega vega tokukumbirirawo kune varume, kune madzimai tokumbirirawo kune madzimai vachiendawo kune mamwe madzimai vane vana vanenge vane vana vakambona same ages nevana vanenge vane vamwe vacho oshiyana vana kuti vangokwanise kurarama. Saka nhasi tamboitawo like kuti embassy yeZimbabwe yambouya ikadoneta chikafu. I think nditonda handisina kuzokuti ndaifanira kutumirai mavideos acho pauya vachiti no tati tisachengete chikafu, vatisiyirawo chikafu chokuti vanhu vakwanise kuita sekurarama nevamwe vachipa munhu ega ega blanket, but still hatichiri kurefu zvakanyanyisa. Saka chikafu ichi ende pani pananzo chinzi makamere embassy iri kuuya kudii, saka madocuments yati inovapa here embassy. Madocuments watiti wasendere vanhu vachiri kuziva mapassport numbers nema-ID numbers watiti watumirewo kuembassy vakwanise kuvaprocessera mapapers, but manje siri kuzikanwa chokuti bhozi havana kutipotera pachena paishu yemari. Handinoda kuti passport yezimbabwe is almost 120, but afanga kubhadhara sefanga kuitira mahara national tragedy kai 7 families. Yes, so havana kutipoterawo pachena, vakangoti tichambotumirawo kuvakuru kuharare tonzwa tinopindwa kuvakuru tonzwa kuti vanopindwa vachitiri duku. Saka hatisati tanyanyawo wamhanyira zviri pamberi kuti tichawaramba. Saka zvino kana vakapai chikafu ichi kwai vanodi munovashandisa vari kwavari kugara ikoko kwakasiyana siyana. Tiri kusangana navo pamba pakatsvira imba yacho. Saka zvese zvatawana isusu weze community yeboxburg takambozarei tichiti toairese ndanzwa kuti kune pane kamari kamakabvisa makabatana vanhu vekuboxburg, ndanzwa kudaro kuti pane kamari kamakabvisa. Saka tine wezororo vari kubatsira apo nepapo. Saka tingori nemapato akati wandei vari kungopindira vachiita chipinwa vachizama kubatsira hama kugaira dzakasangana nedambudziko. Saka inini pamasheta pekuti ndoti inini ndichitaura neni kudai inini zvinoziva kuti zororo yanga ichikubatsira ivo papa padikidiki neapo, but after ndaona mapicha nekunzwa nyaya ndoda kuenda kuzororo ndine proposal. Andika ndo basa rangu iro ndauna ndine proposal chamungati mimi right now muri kuda chi indobva ndanokumbira noti right now vari kungokubatsirayo apo napapapo anti tikuda chinhu chinobatika ndo basa rangu noti kubva zvandadzoka apa kuuk ndandiri kuuk kanzva adzima muchiziya ndasi kutoziva ndaitombotarisa kuti ngoma zvaro makanyarara ndandakaenda kuuk ndandakafamba so wozvo ndadzoka asati ndamboshanda nevezororo saambrad nabazida wavo kuti timboita project chaiyo inobatika. Saka ipapa pandatoona ndati project yauya chirega tipinde pane iyo iyi. Saka ndanyasa kuti ndoda kuti munotaura kuti muri kude kuita kuti ndinova approach ndine proposal ndichiziva kuti muri kukumbira chakati. Right, mablankets, chikafu. Mablankets, chikafu, right? Mablankets nechikafu. Mablankets nechikafu nehembe atichiziva paishu yemapepa kuti wachavabhadharisa here. Iyo ndeye embassy inofanira kuti ikuitire vanhu mapepa aya mahara. Inofanirwa gaitinzwe yedu feedback but inofanirwa kuti ikuitirei mahara mapepa, itire vanhu mapepa mahara because hakuna munhu anoaplaira kuti munhu wese akatsvigwa hapana pekutangira nokuti izvi zvokutobhadhira hwani chako chaipo hatingashori hedu vagona vasi zve zvisingadoiti seembassy chaicho yanga ichitofanira kuuya nebhero ramachira yodokupai nebhero remasitye vototi nongai musarudzanapa mapepa voita futi nokuti ndo zvakamirira embassy kune dzimwe nyika. Yes. Nevamwewo pamwe pakati pavo pano vamwe vanoti varuda they are no longer havachakwanise kukontinya nekurarama muSouth Africa maybe they will decide. Yes, kune avo vari kuti takuda kudzokera kumbawo vofacilitate mapepa ekuti havatakuge vadzokere kumba vadzokere kuningikiri vadzokere kumba nokuti watonokwanisa kunoitoinana nevanhu variko bhozi vamwe vacho vanotodawo futi counseling. Sure, yeah, because it's traumatizing. Ndo chokwadi.
Alright. Saka chile ava mume wepana apa guys, mume weda. Anmona. Saka kashoma kuti tivingwe nevanhu rume guys. Vachichema vachitaura zvinhu zvakadai. Ndo zvaita kuti nditi ndikaini ndevo kukambani. Tinonyatsowa kuti varikudai. Saka vati vanodawo mablankets kuti nehembe. Ini ndichaenda kukambani ndonotaurawo navo tonoisa proposal yekuti pane zvakadai munoziva magara muri kutombobatsira mbijana. Kubatsira mbijana sekambani hombe it's not enough. Atitewo project giving back to the community. Hombe munobatsira community but apapa ndo patoda kuonawo kuti munobatsira. Saka I'll go to them ndonovaudza and then I'll come back to you ndobva ndakuudza box bag. Saka imini mu comment section kana pane anodawo anosundwa nemweya waMwari kuti ane hembe dzaasingasadi dzekuti adonate kuvanhu ava, please vari kubox bag itai so. Kana uine mablankets aunga uchifunga kupisa December kazhinji kachona vamwe vanotora zvinhu zvavasingasadi vachirasa. Mablankets tinombopisa dzinongwa kana tisingazvidi zvinhu zvakadai. Ndongo yekuti unovapa usapise and iko zvine chichero chaunacho chinobatsira kuti vanoda kutanga dzimba vai vatange panyuwani chivaroda kudiya chero une chikafu. Saka ndichapinda namba hanzi which side of box bag I'm not sure. Ndichasarega indipine namba dzavo ava ndeve mucommunity imomo so that kana muchida munozovabata ndipewo namba dzenyaya zvadzo. Stand rate mukoma Ernest Kapaso 071 0855 802 ndodzokorora zvare 071 085 802. Yes, ndimukoma Ernest andi muri kunzwa. Saka vese vari kuti muda kunyazovabata kuti munzwewo kuti zvakanaka kubatana vamwe pamwe chetewo tichinzwawo kuti kutara mangwana handitika panguva dzakafanana nedzidzidzi because zvinogona kuitika kumunhu kuna anyone. Hani munoona kuti kwai moto wakangobatira pasina vanhu. Hani muona lucky panga pasina vanhu. Handi mashona hembe tinogona kucontribute tikavapa, handi chikafu tikadhonza tikavapa, but dei panga pakachira munhu mukati upenyu hwaizodonetwa kupi. Anti munoona. Saka toda ngotenda Mwari kuti at least apana munhu akachirapo. Saka this can happen to anyone. To anyone. Moto wakangobatira, no one knows kuti chakaitwa kuti moto ubatire. Apana munhu akuziya. Mwana, so far hapana, it's still under investigation. Mwana. So anjazi ndoda kutenda, I thank you very much nekuya pano kune vachada kupa iyo kubata iyo kuti vane hembe dzakare vane chii andi murungotora zvese vachakubata iyo panamba dzenyu dzandapika and then inini I'll come back to you nchikupa feedback. But ndioni kuti avafanira kuti vangandirambira anyway because ndo basa redu iroro kuti panenge padai makambani makuru anofanira kuti apindire ataridze kuti anoshanda nevanhu isangove about business chete. Vaitewo futi giving back to the community. Saka I will come back to you anjazi and ndichikupa feedback probably on Monday because there are weekend atingatauri business per weekend. Maybe we request a meeting on a Monday, then Monday later I will give you the feedback. Okay. Alright, thank you anjazi. Bless you. Ndinotenda tete. Koma mchiti muri kubika mugaufa komije mari. Kumusha. Okay. Ndoti hamuna zvindikati moya munonga zvipadhari. All right. Okay. All right, pakanaka sharp. Right. Saka ndo zvakaitika kune vamwe vedava guys vakachirwa nedzimba kwavanogara ikoko. Dzimba dzikatsva imba yose isihombe ikoko box bag ikoko. Vanhu vakabva vadi zvikabva zvayabhaja. Handimona. Right. Saka tauda kupinda munyaya yatunganidza panapa yanhasi guys. Hi. Amen. Regaiti phone tinzwe. Okay, somebody ringing. Okay, phone direct. Let's go to the phone. Say. Hello, ndikuza kufonera WhatsApp yaiko WhatsApp. Mari? Ndikuza makubata yaiko WhatsApp yaiko WhatsApp andina airtime yakawanda kuti ndingataura nemba pa direct call.
Alright, network nonga iri kunetsa network. Ndazviona ndaona sekuda regai titrai WhatsApp tione kana izoramba tozodzoka back kunoku. Alright. Nyaya dzekutaurwa namai apa pamusoro pemwana wavo dzohlisa. Asi ukazona mubereki woenda kuvanhuwo zvinenge ndiri kutoramba kuti ringi nchicho. Vanenge vanogara kumarizevha kunoneza network murulengo. Kuramba ndikangoti calling ndikaititi chimwe. Manje handina airtime yekuti vanyatsorondedzera inopera airtime vachiri kurondedzera nyaya yavo. Cheers guys. Avana vanondisira ma-iceblock. Mashe vanotsanida ma-iceblock akawanda. Tizvinyatsofa vanondisira ma-iceblock. Hey, uyai nema-iceblock imi. Ndozvinozvotisa zvitumbi izvozvizvi. Izvozvizvi. Kelly. Uyai nema-iceblocks. Afuna mai aitoiti guys, mirei nimbotsvaga airtime pa-internet banking. Umana ndozvitengera airtime yekuti ndikuigire nyaya vasikana. Umana musadaro. Hapana kutotenga airtime kuti nditenge airtime yekuti muhwe nyaya. It's not like page rakamanitize, asati ramanitize kaide kuti tingati ndichapuwa something nasuka. Kungokupai nyaya mahara free of charge. Chitaimo muchikanda masters. Indotenga airtime mukanda masters. Toge airtime. Muchikanda wa masters ndichitenga alright wakufona. Ndandotenga wena airtime. Iri kuramba, iri ngoti connecting. Iri kuramba. Can you take airtime tifone direct tingotsvaka chi airtime kana chi 100 rand. Iri kutoramba. Can you titi zvekutenga airtime tifone direct. Nai chisaiwo masters mbinga kana musingade ku uyu. Shuwa muda kuti ndiningirire. Buy airtime for this number. Buy. Confirm. Confirmed. Right. Tuchiwafonera jari. Chodliwa mudenga cha 110 rand ichi. Chodliwa mudenga izvo zvimire munhu. Udapo. You know I want many ice blocks, yeah? Why do you not give me ice blocks when I talk of ice blocks? Once because it's smelly ring. Unaidi nairi. Don't believe this one. Hello? Yes, Masquera say. Mati? Masquera say. Ndaswera sezvo ndapromisa kuti kana ndave navamwe vangu ndichakufonerai munotisanangurira ruzhinji rweZimbabwe zviri kuitika kumba kwenyu pamusoro pemwana handika uyezve zvakare nehelp yamuri kutsvaga handi saka toda kuti mutisanangurire musinganyatso kumhanya because airtime ndindafona kuti zvakatanga sei pamwana chii chiri kuitika pamwana. Mwana koti zvakatanga ari grade 4. Inini ndakati ndogara kuno kuSouth Africa mwana anga ari kumba nagogo vake. Anoti zvakatanga ari grade 4. Ari grade 4 kuna kumba kuine mukoma baba wake. Ndobva vamudedza kumakuva kuti mbudzi yamai vako yabereka. Yondibatsire kutina mbudzi. Ndobva aenda kumakuva ndobva vanomubaya netsono miri wese. Ndobva abva kudaro kune umwe mukoma baba wake vari kuno kuSouth Africa. Vakanga vari kuNigeria. Saka vakamudzoka kubva kuNigeria vakamba vananga seti kuenda kumba. Vasvika kumba. Ndobva vakatenga nhau dzavo idzodzo vachimuspreya amazing water. Akataura kuti vakaenda kunovata kumakuva vachichinjana vasadzi kuti mukoma mukuru nemukoma mudiki ovata neumwe mukadzi mumwe mukuru umwe ovata nemukadzi womudiki. Vabva izvozvo mwana dziya aizoreswa mushonga. Vabva izvozvo mwana akati ndakatanga kurota ndaitanga ndichirota kudzamara ndanda kuenda navo live. Abva izvozvo mwana ari kuti iye ane basa rake nderekuuraya vanhu achiva nekuvaidzira ropa ndo basa rake raanoita.
saka nguva yese inda ndiri ngori kuna hapana chandaizii. Saka pawakazotanga iye zvino wakanga kuti mwana wenyu akuita musikanzwa haachada kuenda kuchikoro, ndobva ndati ngauye kuno, ndobva vamboramba naye, ndobva varamba naye, ndobva ndakazoitirwa munamato, ndobva akwira, ndobva auya kuno mwana ndakatogara naye 1 week. Pa1 week iroro takanga tingarara nemwana akanga achirara mumba make ichirara mumba medu nababa. Mwana akanga achira vachimutora kubva kuno kwatenda naye kuZimbabwe vomudzora mamakwedza. Vaenda naye live, vakanga vasaendi naye paspirit, vakuenda naye live. Saka umwe musi ndakazomuka ndikaona mwana asimo machira, ndakaita 3 times ndichimona asimo machira. Saka paaizoka ndaimubvunza kuti kwauri kubva kupi, aiti ndaizotowana dhedhe yekumusha kuti tiende kumvura. Tinoenda kumvura, patasvika kumvura tinonopinda pasi pemvura, dhedhe vanondiita mukadzi, vana dhedhe vese vari 2 vanondiita mukadzi kana tiri kumvura. Ini basa rangu nderekuti ndinouraya vanhu ndichivaidzira ropa. Saka ndichimubvunza kuti ari muchikomubvunza kuti ari kuteera naye kuchechi, akuramba kuenda kuchechi aitotiza achiti ini kuchechi ndakanzi handinde nekuti ndakapuwa zvinhu zvemumvura. Saka kuchechi kwakei tichienda ndinenge ndichiti kana ndakudirwa mvura ndinovhara, ndinobhuloka. Saka aitonditiza mwana uyo achitiza kuenda kuchechi, dzimwe nguva ndaitomushaya kuti aendeti mwana. Saka ndichingoramba ndichingoshandirwa kudaro, ndichingoramba ndichingoshandirwa kudaro, mwana ngakuguma tienda kuchechi achiguma. Asi mwana haana kubvira ambondiudza kuti ane zvinhu zvaainazvo. Kubva muna April kusvika marimwe zuro mwana ndopaakazobudisa maearring nemushonga waainawo nechinhu neshinda dzaainadzo, achitaura kuti ndodzandinoshandisa. Maearring aya ndo anourayisa vanhu. Maearring akatanga kubuda ropa ndikarohwa nehana. Saka ndikati agatiende kwamadzibaba. Saka taenda kwamadzibaba ndobva tasiya zviniko. Izvozvi madzibaba kutokona izvozvo, kutokona kuti huyai izvo titori murodhi kutoenda. Vati hendere zvinhu zvenyu handisazviite, hendere zvinhu zvenyu vakutopopota. Saka ndadaro izvo taendaita akazotara kuti inini izvi ndo zvinhu zvandoshandisa, asi zvinhu zvangu zvizhinji zviri kumusha kuZimbabwe. Ndine maringi 2 andakapiwa nabamukuru vari kumusha nevari muno muSouth Africa. Vakandipa maringi aya, anogara pasi peodrop. Ndine chibanga changu chandinotengesa vanhu, ndine mbiya dzangu dzandinoshandisa, ndine hoko nedzandinoshandisa dzakabikwa 10 days kumvura. Tinoenda kuTanzania, tinoenda pasi pemvura. Ini ndindouraya vanhu, ndane vanhu korufu vandakauraya. Iye zvino izvi vauya nemari yemahusa nhasi masikati nebhaketi vakati takukutenga nekuti wagupuka, wauda kupfumura zvinhu zvese. Saka chiomari iuraye baba vako kana atete vako, hanzvadzi yababa vako, akaramba. Saka ndokabva tamhanya kuenda kwamadzibaba. Tamhanya kuna madzibaba akati kumusha kuti kune zvinhu zvake zvakawanda zvaanoshandisa zvaakasiya, asi zvinhu izvi vanouya nazvo vana baba mukuru vake, vanouya nazvo kuno vachimuigira. Amanheru anozviona. Saka mwana uyu iye zvinezvi tinongoona rumwa, handizivi kuti anomuruma ndiani, ndinongoona arohwa azvimba, handizivi kuti iye anoti ndivana bamukuru ivavo, asi inini handivaoni, asi iye anovaona. Anotaura usiku hwese kusvika ku10 tisipenge tichingonzwa mhinduro dzake dzaanenge achitaura, asi isusu kuti titarise kuti vanhu vacho vari papa hativaoni. Saka ndatambudzika, ndikatireiwo vanhu vaMwari, ndiri kungofamba nemwana uyu, ndiri kubvisa mari misere yekutodyika iye zvino handisisina. Ndine vamwe vana vandakanotora kumusha muna Agasti, iye ataura pausiku kuti mukabvisa pane uyu ari kumba tinongonoisa futi. Saka ndakahanenda kunotora vana vari kumusha izvo zvavaende kuchikoro, ndiri kungofamba nevana. Sero chikafu izvo ndakutofamba mudzimba dziramba ndichikumbira nenhau yekuti ndinenge chingobhadhara maprofita, mwandidoda 3,000, mwandidoda 8,000 ndozvigona, asi hapana chiri kuita sei, hapana chiri kuita. Mwana uyu anoti ane chinhu chicheka yaanotaura navo iri pabvuvhu pake, ndo chinhu chihombe ichocho chainacho chaanotaura kuti ndo chatinokomuniketa nacho nevana bamukuru vangu nevamwe vanhu vangu vandinavo vakawandisa. Sure. Mwana ane makore mangani nhai mainini? Ane 16 years. Saka zvakatanga ane grade 5 ende hakuna munhu akazviona kana kusvika izvozvo. Inini ndaigara kunoka.
ndaingoenda kumusha paChristmas. Ndo pandaingoenda kumusha paChristmas. Saka hapana kana chinhu chandakaona kana chandakambofunganira nyete. Akatanga ari grade 4. Ari grade 4. Kusvika iye zvino inini ndakazozviona muna April pandakamutora kumusha mwana achitorwa achienda dzinongona aitonyangadika ndotomuona sipo ndozotongomona anyuka atopo dzimwe nguva zvaanoita izvozvizvi anongorara zvekuti ari kuita 4 hours akarara haasi akanyuka haita sei anenge akaita 4 hours akarara paanozomuka anoti tadzoka takaenda kumapati nhasi kwakuine pati tatodzoka kupati. Saka zvakaoma. Saka mutya here kugara nemwana kuita zvinhu zvese izvi? Mati? Hamusi kutya here nhai maini kugara nemwana ari kuita zvinhu zvakadai zvese izvi? Ndiri kutotya zvedu vandibatsirewo handikashiya kuti ndomurasa here. Hazviti ndikuaoma izvozvi kutaura kuno nditori murodhi naye handivati vanhu vamwari handivati. Munaye ipapo? Munotori naye ipapo muri kuenda naye? Mati? Munotori naye ipapo muri kutoenda naye? Totori naye totogara naye hapana ndinomurasira mwana wangu vedu. Ndatambura vanhu vamwari ndibatsireiwo ndatambura ndibatsireiwo izvo tiri kutoenda kwamadzibaba madzibaba vapopota ati hamutore zvinhu zvenyu please zvinotiurayisa. Saka vana baba mukuru ava nabamunini ava ndivana baba mukuru vaningi kana vakoma vemurume wenyu wamugere naye here kana kuti mwana umwe wamakazororwa mune umwe mwana? Mati? Vana baba mukuru vakamupa mwana uyu zvino ndivana baba vekuti madzikoma baba murume wamugere naye here baba vemurume wenyu kana kuti mwana uyu makazororwa muinaye? Ndiba mukuru vakoma firstborn yemba mavo third-born yemba mavo. Murume wenyu wamunaye yeye? Ewe murume wanditogara naye izvozvizvi vakoma vavo chaiwo vakoma vacho umwe wachona totogara naye kunoku asi tinogara kwakasiyana. Pakauya mwana ndakavafonera ndikati bamukuru namai guru kuno kwaita dambudziko mwana uyu auya asi ari kurwara ari kurwara so hapana kana munhu wani akauya nekuti mwana uyu akanga asati akudura mazita avo aingorwara achidonha achikudonha naye achinditoa achingodaro basi asi akanga asingataure mazita avo ekuti aiziba mukuru naningi aingoti ndine vanhu vanayo vachinditoa tisaenda kumvura. Saka ndakavafona ndikati bamukuru namai guru ndonhawiri kuno havana kana kuuya kana kundifonera kana kusvika nanhasi. Saka munin'ina wavana vemurume wenyu ari kuzvitora sei panguva yakafanana neiyi? Murume wangu tiri kutotambudzika hativati munhu wamwe tinorara masikati ndokunguva dzatinorara masikati izvozvi ndakutosvika kumusiya ari ega kana baba vachashandi choina hatisashandi takungoshanda kugara nemwana tichingofamba tichipemha chikafu muvanhu nekuti baba vakabuda dzimwe nguva aitombodirwisa achitondiruma kutoti makundikanganisa zvinhu zvangu. Saka baba vangu vakutya kundisiya naye nini vamwe vana vadiki. Pakaipa. Right. Saka ikoma earring aya mukatora mukanokaenda kumba kwababa munini ava zviti? Ndikaita sei? Mukatora ma-earring munokaenda kugedhi rababa mukuru ava? Kutora ma-earring? Ma-earring ari kunzi ari kubuda ropa aya ari kuuraya vanhu. Handiti muprofita wapenga kuti mutore ma-earring enyu imi mwenda munopa kuna bamukuru ivavo vakava vari kupa mwana? Ini ndinototya kuendako nekuti vakandodza shoko rekuti hauna kuenda kuchikoro. Kuchikoro chinei nehuroyi? Ndozvakakatondudza kuti hauna kuenda kuchikoro saka ndototyawo kuenda ikoko ndototya. Zvoma earring mukanomatora aya mukauya nawo muchamaisepi? Munhu wamwari ndosaka manzwa paya mwana mai ndichiti ndibatsirei handitozivi izvozvizvi tikatouya nawo handizivi kuti aisa pai ndikutoti totouya totovesa moto takaisa pasaidi kuti kuchena ndimamati munosvika mangwana saka tikutoti tinotoya nawo toaisa panze patete aisa totovesa moto takangogara kusvika mangwana asvika nekuti mwana uyu taingogara naye ine pfungwa dzangu ndaifunga kuti mwana uyu akashimirwa panyama yake ndopfungwa dzangu dzandaifunga muwinini.
ndaifunga kuti mwana wangu akashimirwa nyama yake ndisingazivi kuti ane maturuzi atotogara nawo mumba matiri kugara. Amanga musingazivi. Ehe. Mwana uyu anomboita zvevakomana here zvekuti anoitawo mukomana kunyengwa kana kudii? Kumusha ndokwaita ayeni mukomana wake kumusha nekuti iye anotaura kuti vamukuru vake kumusha vakamuti zvoni tsvaga mukomana, kana watsvaga mukomana ini ndakuda kuvata newe live, kana ndikapedza kuvata newe live ndida kuzoti unovatati nemukomana iyeye nekuti takuita mwana. Anyway, zvakaoma. Right, saka imi muri kudzoka nhasi kumuprofita kwamuri kuenda? Because ndachiti ndikabva kana mchidzoka nhasi ini makuseni ndobva ndangomukandakandanga kumba kwenyu tizoona mwana. Right. Saka imimi hamuna kundisendera location mapakonewa pelocation paya. Zvino ndofamba sei? Nokuti pamandiudza ka ivillage hombeya unopinda munzvimbo yawo staka chazindonangepi? Ndatenga hanzi zvona ite kana ndine data WhatsApp saka ndatenga data chaiyo rega ndisende ita vaita asaina kutsika yatoita inotoradza road zvese zviri kuratidza asi haina kutsika kuti inosvika kwamuri saka saka ichasvika ndakasvika pane chekinosvika yobva yasenda youya kunoti tiuye tione mwanawo tona tichingabatsirana sei. Alright, aiwa hapana chakaipa ndibatei nhasi takutoresa moto izvozvi kuti titorova takagara nekuti maringi takutonatora kuti tadzosere mumba ina handizivi kuti anozofamba sei nekuti iye ari kutaura kuti vakati chero iwo karasa maringi hai chero karasa masaga hana basa iwaye masaga hana basa tikakosha ndimaringi ari kumusha nechiri chauinacho treka iyi tinongova tichikupa futi zvimwe uchitoramba uchiita basa redu nekuti iwe ndiwe mupfumisi wedu. Vakapfuma here vanhu? Izvozvizvi havatisina vanga vari kumushoko vanga vaine mota vanga vaine manowa matatu nechikombi saka izvozvi tikutonzwa kuti mota dzavanga vainadzo dzese vakatengesa vane kamota kadiki vari kunoku vanga vakatenga chirori chavanga vaishandisa vanga vaine mota dzavo asi ezvino hanzi hadzisi kufamba saka ivo pavanouya vaitaura naye vanotaura kuti mai vako vakangwarisa zvinhu zvedu hazvichaite saka zvinhu zvese zvaoma saka da kuti uraye mai vako kana kuti baba vako kana tete vako. Ndakatombostroka ndikavharwa pahuro apa ndichifamba naye kumaprofita zvikanzi wangwarisa iwewe wangwarisa wakuti tadzisa kuita basa redu ratirwa kuita. Right mainini sorry yenyu kuti mukusangana nazvo zvese izvi chiregai ndigofuya mangwana location kana maisa ndoyako mangwana then tichataurawo nevamwe vatinotaura navo usiku hanhasi kuti tiri ikokoko tozovafonerawo vambozama kuita zvavanoitawo tonoti mwana wayo angabatsirikana sei. Handiti mwana anotaura zvake? Anotaura. Saka mangwana tosvikako then toona mwana tione kuti tinzoti mwana uyu chii chimbonyatsoitika ende maearing aya maitomona chimapfeka? Handina kana kumbomona akapfeka earring. Maearing ake aiagarisa paketeni asi zvaigarisa paketeni aiva akagarisa pakahwanda so iye anoreva iye kutsanangura kake kwaakuita zvinotaura kuti maearing angu aya ndio andinoshandisa ndio anoita communication nevanhu vangu vari kumusha vangu vari kumusha nevabangu vari muno murengi ndio anondiudza zvese zvamune mutimbireva ndisipo anondiudza zvese anga akaviga maearing iwayo zvakaoma. Regai timbomhorosa kamusikana aripo here timbomhorosa? Aripo. Yesi maini, yesi kani mwanangu? Uripo? Ukunzwa sei? Ndiri kunzwa bho. Ukunzwa bho? Alright, iripo tozokona mangwana handiti? Alright. Saka maini nimorara bho tokubatai mangwana handiti ka? Hello, ndo chimorara bho ndokubatai mangwana. Alright, maita basa regai ndatenga data ndisende hanzi inoda data chaiyo saka ndapiwa mari yekuti nditenge data ndatenga regai ndisende pamwe inosvika. Alright. Pakanaka maini. Maita basa. Sho. Kana usati uchizviona uchingozviteerera unenge uchingoti ingano mai mwana ingano yezvo mangwana tiri kunosangana naye mwana uyu tiri kunomuona
mangwana mwana uchu tinotoenda kunomuona mangwana titomubvunza mubvunzo yese atisanangurire ega handitika kuti zviri kufamba sei, chii zvakatanga sei, chii chakaitika. Mangwana achatisanangurira mwana. Saka imimi guys movepo mogadzirira mangwana handitika tonoona achitisanangurira mwana. Kana muine vana venyu vaminavo mateenagers aya, please invite your kids. Toda kuti vateerere musikana wacho mwana achitaura. Mwana 16 years Israel Shakire mwana achitaura, vamwe vanachiteerera vazive zvekutamba navo kuchikoro, vazive zvekujoina kuchikoro, vasangoita gudza mudungwe vachingotevera. Antimashona because imwe satanism chaichayoka ende munosati inogona kutanga kupiwa masweets vana mukupiwa. Wona kuti mwana anza akapiwa ne4 ane grade 4 and no one noticed. Hapana, vana banku vangatopedzana iko zvina banku rakurana nemwana live ko kumakuva kwavanonzoenda kumakuva koko vanonzoninga vachinda kumakuva ikoko. Very scary. Kumakuva nemwana vachinorara nemwana vachinda kumvura. Ndokumvura kwako kwamemchitanzi mumvura nimemchiti zviti muri manjusu kudikidi hani ndoka zvichitika kumvura uko kwavanoenda uko. Hamene kuti njusu dzisingavoniwe here vanhu vachiganga imo mumvura. Zvinhu zvacho zvakaoma sikana. But anyway, mangwana please get prepared. Just look out for a notification. Ndakudzati kana usina kuisa like pana, usina kufollow pana, inokumisa ipage inyuwana risiri page inoda kudhara rere, i-backup page is. Zvotiri pa special yazuka handika 60 days tatitombofanira kuya kuno animaona. Saka mogara makaziva kuti mangwana tichaindako. Hanzi I'll be praying for you zvangu. Yes, ineniwo ndichatovata nhasi ndakamira. I will pray. Ndine masoja angu. Ndine ma-prayer warriors andinonamata nawo kuseruku havada kusikama. But tine ma-prayer warriors atinokonoita tinguva dzikakwana panotoitwa zvominamato chaiko. So they are listening. I told them actually kuti kune nyaya yakadai. So tonight you are going to be busy. Ndosaka ndida kungoma glass rangu irori 1. Unaona kuti ati ndisazodi noti ndikamwado nenoda kungovata. Unaona saka 1 glass rangu richandikipa kusvikira time yedu iyoyo yatinonamata. Sekuma boarding school kunoenda vana uko. Vamwe vana vanove vakashongedzwa zvinhu zvakasiyana vakaiswa zvimwe mumaoko mumazviuno muchii. Mwana anosvika onzi haazivika onzi ochuma ichimbopfeka otogamuchidzwa uroshi. Unaona hanzi notification asi kuya kwangu naFaith. I have liked the page and also turned. I don't know what is happening, but I think achauya Faith. Anyway, tinenge chingoti vamwe vatege vanhu zvatungoita papa kake che3 tichita live pano tungoti vanhu ngatiteganei because vanhu vakawanda vari kutosara kumasoro havasi kutoziva. Vanhu ndaitobvunza namwe asi kuti hamuchaiti malive ngati malive tikuita kwai kune page kupi saka vamwe havasi kuona. Remember kuti munotegana vamunozivana ko vamwe vaya vanongouyawo vasina vanovatega vari kutosarira vari kuold page uko ndokwanenge vari vasingazoti tiri panapa kusvikira chamu yedu yapera. Animaona nasuka hanzi ni manotification asitomboya motokugara makangoita lookout kasi vamwe vari kumawana manotification vamwe vari kumawana vamwewo vari kumashaya right. Saka iyi tapedza ndati ndikunzwisei mangwana mogara makamirira kuti tiinde right. Tochipinda zvedu munyaya yedu yanhasi yefriday hatihoza friday nhasi. Regai ndimbotanga kupai feedback yasaru veduwe regai ndikupei feedback yasaru zuro mirai muhwe feedback veduweka zvakaoma zvatinombosangana nazvo pasocial media panapa ende zvakaoma. Saru kuna vasiri kuziva saru musikana wakamitiswa napasta wakanga achigwa napasta une audio yandaiplaya panapa nezuro ukunesana napasta akazodini ndofunga nyaya makainzwa handitika tichitaura nezuro. Saka tichipedza live paya antika kosei makapiwa shamu Tania zvazuka zvakaoma kwanzi zita page SIS MELLY diaries page rakanoposta something kugurupu kwete papage pedu kugurupu redu ratinokaenda maposteri ndokwa rakanoposta something ikoko chiri against zvinodiwa nazuka. Saka kwakuna hazvina posta page pedu ikoko saka kwaishamu takanyora maapili edu takanyora kuna zuko chomapili takamiri maapili acho tonoti achapila here kana kuti chii but akadoti 60 days ndopatichazokuvhurirai. Saka ameno takangotarisawo zvinhu zvazuka zvizvo zvinonetsa animaona zvinonetsa akabva sesu muzati kana uripo zvese zvokuti zuka ndingachikupai mari kubva kuma inini taitaibhadhwa kubva kumacomments chaiwo edu anga achibhadhwa kana zuka animaona
akabva ativharira kwese ndakutaridza kwese kurova maredhi maimwana kana muchatanga kupashandira kuti tivhure tidzokere kublue saka tichipasha paspecial saka titangotiza kuti tongoite zvekungodzingirirana tikatoyawo kunoku at least tongoitawo zvemasters tiri kuno and very soon are you mixing lives hadisi kumix what do you mean and what do you mean and saka baba itapedza live yasaru pano pane vakanga vari mucomment section vari mucomment section vanotaura nasaa vanoziva saru saa kuda vakatsvaka saru kana kuti kudi hamene moza kuchengeta munhu paupenyu dzimunguva anokuruma so anokuruma hama dzacho mukadzi akachengeta saru akamutora akamutsvagira basa aitsvaga munhu nekonsen yekuti zvino kana munhu akanzi afa kuti adai achinobviswa nhumbu namufundisi saka ndinozoti mwana wevanhu ari kupi kuno izvo kwanzi tenyuwa marula izvo saru zvake urudla nyika rutivi memwana rudofara namufundisi miremwe maaudio akasendera mai vamwe vakanga vari panapa vamutsvaka vakati kwe uri kutsvakwa wai saru rozishavachimurenga ndochanaitamba chamuchirenga toitoi rozoti rwendo rwefu harurueneki ondikaita accident yaeneka rwendo refu rwakadaro don't worry I'm come back mbotinoka mari dia tamfana kuzimbabwe kukupiwa kwangwai ndaona ndadzoka regaini botisaya ndikaona mwedzi zvakadhawa I come back mumainde mudi usaru woita sezve saru vakazvikwirira bhazi akaenda zvake kuzimbabwe atidza kana kuoneka ava vanga achigara navo vakamutora kuti ndo zvandafunga iye vari kumutsvaga baby chamunhukwayo zvinza iwe rumu kusandabvara kusandabvara rumu hazvireveka kuti mune zvinhu zvirimo zvinosanga zvabviswa mune mbedha newe ndati zvene kwasisi munhu wamwari acho achizvibvisa munhu wamwari ndiye murume wacho kubasa ranga ranzi riri kupi konaidia hakumana ndangotiwo ndine shayo reurombo kungodzoka kuzimbabwe basa rabva rabuda inga ndandaita laki padhuze padhuze sana ndandaita laki ari semukadzi wapashoni namai courage nevamwe vosendakagara muparenge kwamachipisa ndomanakagara manje manje ndausimuka pane kwandakuenda pane munhu wandakamirira ndindandichidaro here ndinodadza munhu kudaro makawandwa nevanhu muno handota rangu shamwari yanga ndandichinetana naye apa ndandachitara nayo muna vanhu vangani muno usafa kana munakunda kune nhamo yegega usafa rege kuri ndiende gumba ndadai ndaumba manje nhasi ndaswera ndichingofamba nezuro handina kufamba zvendakaneta makumbo anga akazvima achakubuka mubhasi ndamboswera ndichifamba ndotimboite zvimwe ndamba ndoda nadzo chakupai ndichanda kudzikrema nemusoro nedzi ndachakusenderai nditotarise mufoni make wendipa ndokusenderai ndichanda kudzikrema nemusoro idzi wakachinja nhamba akatogwa namai ava vakanga vachimutsvaga vedu vachihla zuro kuti sisi tichatukana namufundisi handimaona tichisavaya zuro chipunza tichitsvaka nhikiri tichitsvaka munhu uchitipa munhu akaora kuti zvawangaenda kunobviswa munhu kunogona ero wakafa izvo musaru wado kukwira bhazi zvake wado yekuhara rudodla nyika kuti vari kwamachipisa ugere kurenge kwamachipisa uku ndokwaagere ndakaperegwa munhu kana iye mukadzi akagumbuka vediwe akaita kunga chachema chikanzi simeni pamunoti tibatsire vanhu paupenyu hwedu paupenyu hwangu handifi ndakabatsira futi munhu honai shuwa ndikazoda ticharogwa tose uchendirovesaone uchiti kutsvaka munhu wakafa izvo munhu uri korutodla chipisi odoti kwa izvo zvangu zvinai zvitogwa namufundisi nemunhu wamwari andimashona pamangasa aiwa nhumba anga nayo ndini wasacho nhumba anga nayo akanobviswa namufundisi nhumbu akanobviswa namufundisi zve ha
zvakaoma. Saka ndo nyaya yasaru inda kupai feedback yasaru izvo ndikutocha ndonanga mufundisi andifanira kuti ndivafonereka ndichodza kuti wasaru wakazowanikwa tusha kuti ndivaapproacha sei asi makanifanira kuti ndivafonere ndichodza kuti mufundisi saru wakawanikwa saru wanga ari kuri wakatonge wagara kwamachipisa nikwanga agere chandoti ndivafonere mangwana kuti ndivaudze kuti zviripo wemhera handina kuzomboona kuti aufa ndina kuzombomunzwa nezvake anomuona ndo vanhu vepadhayarisa ndo mashiripita tinenge tichisangana navo anomuona but hapana chokuita because takamutsvaga pano tichiti munhu akafa kana kuti munhu akadai tise tiri concerned munhu wese will be worried nemunhu atisingasi iye munhu achitamba chipisi ari kwamachipisa. Saka mangwana ndichatovafonera ndotovaapologiza baba vaya ndoto imi munatongopinzwawo nemadhayaris kudai motibasira kuti advocate rakaoma chinobvira asikana kuti advocate kwakaoma zvisingaiti kwakaoma kuadvocatera vanhu kudai unoadvocatera vanhu mapenzi chaiwo ndiwanongo chiadvocatera right. Anyway ngatipinde munyaya yanhasi guys mvenge Friday mvenge anditika pamvenge munhu anenge achitaura zvaanoda anditika anouya nenyaya yaanoda ndoyanouya nayo kana uriwo kupota uchibaya vamwe namaiyeringi zviri kuita mwana uyu anditika ndopaunofusununguka kuti utiudze andimaona kana uri kuda kuti unombobaya vamwe netsono kana kuti unodini kuti unombobhushura zvaunoda andimaona kuti umbotaura navamwe kana uri kukati mekuchema izvozvo kuti ndiwediwe kumba kwazooma kwadai hama dzazodai ndo mukana wacho. Freeborn chimezada kujoina chindepi aiwa freeborn pana hatijoinisi vanhu I know kuti an upcoming socialite we don't joinisa people here you call panofoniwa hapajoinisiwi vanhu panofoniwa saka regai ndibvise namba itise namba yedu yemacourse kuita kuti vari kuda kufona sazvakaita vana anzani munhu wako naye wasu yakaedza kwenzani ndini wasu wacho namba dzekufona ndedzidzidzi namba dzekufona ndedzidzidzi handitika right vanoda kufona mukoma freeborn chimedza pano hatijoinisi munofona apo munofona ndopamunofona hatijoinisi pano because network yedu haina kusimba seyekwenyu kuuk saka inogona kuti disturb tikajoinisa vanhu tikatodza kuenderera mberi nelife saka vanhu vanofona plus vamwe vanenge vasingadi kusikamwa vachitaura kuti ndivanani saka foni vanenge vari protected zvekutodaro handitika right guys ndaisa namba iyo chifonaitiwe kuti chii chiri kuitika what is going on what agwani tinzwe zvamunoda handivhenge zvamunoda handina kuzomuona vimbai akabva toramba kuita video call zvachose akaramba nevideo call zvachose saka that was okay with me because sisi hatingabetsera munhu atisingaoni tobetsera munhu atinoona ani muri kuona mai mwana vachema vakati uyai vari kutochema svo kana ukati voda kubatsigwa wotizve handi panonetsa andimaona panonetsa saka lili kwandoipasweden okay saka guys phone number daisi phone aitinzwe zviri kunetsa phone ino kuti mukasafona indotoinja hanomoti izvozvi guys kune paNetflix pane rakanzi Pact of Silence ndizvo Pact of Silence ndizvo kamwe kaseries karipo paNetflix apa kari kunakidza zvekutodaro tingoenda kuzvionera zvangu kaseries makakaona here asikana Pact of Silence kune vanofarira mysteries antika suspense go and watch icho Pact of Silence is very good yes inda munochiona icho zvanza mochiti ndicho nani chitonda kutochipedza zvangu kuti nachiona ukatotanga kutochiona kudai haubvi paTV wangu gara kudai animona uchingoona so it's a very nice movie anzire aiwa regatikatsva mokatsvaga kana mapepa papera malive moenda ikoko anzi mudaire up alright sitsi alright animona so toenda ikoko todini tonoona zvedu kana pasina kutamba chinonakidza ukangochibata kudai hauchiregi unofamba nchibva chakurumidza kupera mani ini ndakutosara ngu nekuda ne1 chapter kana 2 chakurumidza chandikurumidza kupera chimwe chamungarekomendawo chi guys chinenge chakasimila koko ku Pact of Silence uku chipa vanhu vaiwirirana vaya ushamwari wakadaro guys zviriko here zviya ushamwari wakadaro uriko here
uri kwere shamwari wakadaro uya guys paNetflix lili deneri paNetflix uri kwere guys friendship wakadaro kubva muri kuprime kusco kuhigh school kusvika muchingozivharirana madhiri. All right, see our answer. All right, guys, for 19's way. Quite neat, listen to my Korean jet. Pani my Korean and the zip was my Korean. Hello? Hello? Yes, dear Dave. Mushe. Hello? I still number SIS MELLY. Dio. Okay. I think of SIS MELLY. Okay. SIS MELLY. Yeah. Okay. We need to know about like you know about situation like so I don't know. Can you unima echoes kumasure? Can you switch off your phone? Kana kudzima Facebook. Utaure iwe pa phone because iri kuita ma echoes kumasure. Oh, okay, yeah. I was using another phone for live again. You know? Yes, we can hear you now. Okay, the only situation I did not want to say, like, no architecture drive, so I don't know. Say, like, it seems as if everybody in the family is giving up. When we say, we tried our best. But Tashiga Papunate. So there were 95. Muskana to make me that way. 95. 95 and Mokuliman, guys. No, 95. 28. Yeah, 28. I'm 28. Anna Mana. Anna, okay. So are we Tari Kupi? South Africa and Zimbabwe. Zimbabwe. Hey. Shako. Makambo means a career. Akaenda akatonoperforma like munhu yawe kuti ndoticheko should I say munhu ari akamwarisa like akarova team rekurehab ne-psychology like I participate everything zvainisa and taitocommunicata navo vachitoti ari so like time dzavanomutswa vachiita basa nezvavanenge vachiitiswe koko achitonzi pavanhu vakawirana naye ari kutoratidza kuti aiwa bhoshi kudaro but achibva ikoko akavhura hope. Uri kuona kuti chichikuitika musamisa kurehab yemuzimbabwe kana muine mari please try kumisa kurehab dzekusouth africa kwasina chirudzi kwasina vanoziva kunoku sometimes very strict hakuna zveubhadhibhadhi nevanhu vari mukatizvi like ameno maybe pamunhu nemakukwanisa ndizo kana mune zvamunoziva even madiaries kana achiziva like information or paperwork kuti azoitwa mune asi paperwork hainetsi anoitwa but munogona here kumusimudza kubva kuzimbabwe kuti apinde musa. Yeah, mese anogona kupinda kuti nini actually am based mese. Saka unogona kumutora then kwakungomutore motika kwakunomukanda ikoko. Okay, so like which province? Chero kwawada kuprovince yawada kumisa wewe so that hakuna wanoziva. Ende hakuna wanotindodai so kana kumukanda chero kuno kurasembe gari mwari musango kuchera kabuda kanendepi kwanoziva. Vanhu vese vakuita give up naye and ini chinozoyendwadza dzine muhombe like wasikana unongochizotaura kuti even though tikamuramwa tinomuramira ani considering kuti munhu ane mwana. You see? Plus mukamurama ka chinoitika ka anopedzera tozoita wesi kutofamba murodhi kuita wesi chero zvokuti munenge mukazonzwa uchinzi apeva nebanga mwoyo unongorodza munongonotora futi. Ini ndo major worry kuti pataifunga kuti anoita zviri nani kwatinokwatikamuendesa kurehab kudzimu andingataura hangu zita rehab but
taifunga kuti since kuri kumaoutskirts anodzoka ari ball zvinenge zviri right, it didn't work. Akatosvika akavhura hombe chaiyo, like akavedzoka vangoita munhu ari I think for 1 or 2 weeks abatanga kuve violent, kuba nekuba, like I could not stage robbery chaiyo pamba. Kumusaidi koko anomaona kupi madrugs aya kuZimbabwe. And anotenga nei? Anoba mumba. Saka anoba muna anoba. Saka akaba, I don't know kuti anonozvitengesa or vanonopa vanhu vanosupply madrugs here. Handizive. Pane munhu akunyora hanzi musamufose, forcing her to rehab and making decisions for her. You're basically doing nothing. She needs to reach rock bottom and know she has a problem. How is she going to know Irene? Is a problem, she's a problem already herself. So how is she going to see that I'm a problem? Nokuti listen ka zvinoitika pa drugs apa. Vanhu vanosvika drugs can go pamusoro pemba. And that person can feel kuti I can fly. Obato jamba pamusoro pemba apa. Achinda pasi yake kunofa. Because kwaranga achibhilva kuti I can fly. So how would she reach a conclusion yekuti ndakuda help? Iye achigara ari mazviri. I think inini sisimelika isusu tisitotofana mufungire, ini ndotofunga kuti brain dzake dzinenge dzakati damaged, because sometimes handitombooni kufunga kwake, like zvimwe zvinhu zvaanoita zviri weird and munhu ari aggressive zvekuti unogona kungomuti sorry nditamuzivo chakati ne, like by the time yanandiri kumba anongoita like best zvezvizveya hacha zvidonotoshooti ko kana ungosiri kukwanisa and you're sitting next to chinhu chandiri kuda, why didn't you just say handikwanise? Then akangofunga ubva atingotanga uchema, hamundide panapo, you don't love me, hamundide, ndakatobuda. Obuda anogona kuenda 3-4 days hamumuoni, ozodzoka zvake. Apo paanodzoka anodzoka ari high nezvekuti musanditange, musandibvunze what. So you know, kana vanhu vachimbokubvunza, vachimbokurova, like vabereki titi vachiri kukuda, kwazvona vanhu vakutarisa, like sometimes itoti ndikatarisa vanhu vachingomutarisa ndoti but mukundiregerera vanhu tanete imamugare pano tanete. Saka kumuripota kupolisi amboenda kumakukoti vonyatsomukanda kujeri. At least kujeri mentuzati ari safe. Akambochita tiri anzani maybe ningirikenza aba like akaba abatwa like panga aba pachona like pankusiromba kwedu ameno pamaraini panga aba akambotora foni. Saka vakati vaisada kumusungisa vakati toda kunomuroisa. Achana mama whatever zvamaita inini ndakatogeza kumaoko kare. Saka anoroiswa. Saka polisi yakazouya futi ichida kuinvestigata kuti anoenda kupi madrugs. Saka paakangoziva kuti polisi iri pagate, vaabvisa zvake hembe dzake like hanza mawani polisi. Saka polisi zvaikanakira iwe muzivo, kana uchiziva kuti musikana havafambi vari varume chete, vanofamba nemupurisa wemunhukadzi. But pakushama ipapo mapurisa ndepaifa kumubata vanomukanda kuingu cheni kune vanhu vanorwara pfungwa anyatsa kuona kuti sinoti asi mafanisi nokuti mapurisa akafola into the trick yake yemunhu anozora norwa madrugs. Dei vakachitoti wo wakurira hembe saka we are sectioning you kuingu cheni kune vanhu vanogwara njere vonomukanda ikoko. Iye asingarwari anyatsoona mapepa yaka vamwe vachimurova kudai vachitamba naye vachimushunya vachimuruma vachigwara anyatsokuona kuti it's real plus ukoko hakuna anomawanepi akaita mawithdrawal symptoms achona akutaurwa iwayaya ati akarwadziwa chaizvarimo anomawanepi amboenda kuvanhu vanorwara njere. Yeah, I think you're right. Inaita basa sismelia
sometimes you just have to shake because unenge wakaremerwa. Imbominisa yakona next time imikana mominisa inemotara kumgospe kuti munhu anogwara njere uyu anombodambuka njere ombokurira hembe otiza muyatsara masystem evanhu vanorora njere zvimboiswa kuingucheni. Akagara kuingucheni chako chaiko akaona vanhu vachinyatso kurwara njere varimo vachimuruma vachitamba ne vachimupochera nesadza uchaita right apa vachimutora china madhodha aya vachimutema nawo nokuti kuingucheni mune chikwaiseseka kuna vari kunzwara njere zvechokwadi vachitora china chino vachipotsegwa china iye asingarwari unodzoka aright unodzoka aright imbozama izvozvo. Alright, iripo my sister, thank you very much, wish you all the best guys. Sure kune vanhu vanorwara njere uko vanotemera nemadhodhika kutora dhodhi nachinyora nyara kumadziro kudai iye haagwari njere achinyatsa kuriona richinyora kumadziro unoita sober guys, unoita sober yekuda kubuda unoita sober. Sure consider that very manipulative for them to fully accept your help. They need to accept wega kuti ane problem zvino paanozo accepta pacho panaya irini munhu anenge apedza zvinhu zvapamba achiba anenge apedza zvinhu zvavo achiba ende yatoziva nechekuti kuvanhu vanogwara njere hakupindi madrugs manesi ari pabasa hakupindi madrugs uko ndokwana nomugadzisa vanatsokumisa kune highest level yevanhu vari kurwara vaya highest level yekupedzisira yaya iya vomukanda ikoko aite mushi azogezogwe tsvina inenge chinongonokugwa mutemba ndokuti anyatsoita kwazvo. I think ino zvandapota chitwa izvo serious vabonyatso kunokandwa imomo iye arimo achizvitisa kuda tonoti intelligence dzake anozvishandisa pakuti chiiko vanhu vanogwara njere. Hai mitoriro yapedza vana vasikana. Ini chinondirwadza panyaya dzemutoriro wechiguys ndechekudai handi munoti imimi government yedu haioni here zvezviri kuitika izvi guys, munoti havazivi here kukutengeswa zvinhu zvikadatuka zviri kubikwa kana zvikwa zviri kubva but vari kuignora guys, vari kunyarara kuti vana vanyanyatso kuparara. Idzo youth dzinofanira kumusa musoro idzi dzinofanira kuparara vanenge vachitozviona vanenge vachitozviona anomaona but zvinorwadza mwana umwe achidai so handika zvino vava vachiprogresa kumusoroko mumwana achipinda muzvinhu izvi dei anga aine basawo 28 years dei anga ane kubasa kwaanomukira kukambana achita basa aikipa yeself busy anga asina nguva yekuita izvi zvinoita kuti vana vapinde mukati mezvinhu izvi zvemitoriro nemadrugs nechichi inyaya yekuti hakuna chekuita. Vanomuka makuseni vosura vakagara pachimuti pamulemoni vachiita makuwa osunga ipapo votenderera vakadai senokoko vobva votodzokera vakadai neuko voenda kunogara pazvibiriji hakuna mabasa hakuna chekuita handimaona saka vangadii vakapesera vadii vanopesera kungozana ngatimboshuta imboshuta glu ngatishute sha timbokangamwa namo kumwana wangu ari kuda bhuku rechikoro ina ndakana sende ngati toshuta zvangu timbokangamwa namo ndopazvinotangira manzi mapurisa anoedza kutengesa sei naitambi vasingapiwi mari. Mapurisa they are not getting paid, vanopiwa asi $20 yaita kubva kumadollar and $30 ameni vanorega sei kutengesa zvinhu izvi ndofanga vachiprotecta vana but they end up selling tonati ndokwata kutorarama kuti chiita manager sei mungavablema iyo government isingavapi mari vorarama sei vari pabasa. On the other hand vachiuraya futi vana vevanhu. It's wrong guys, it's very wrong. Nyaya yemadrugs inoaffecta vedu vevana iyi very very sad serious. Nhasi naenda kakosoro kangu kandai kudza kanaenda kufamasi ndikanopuwa mushonga wakanzi brooklyn ndikati ndobhurunguka iyi ndambotosla kumwa urimo ndikati zvinhu zvandichaita zvasi inonzi drug zvandichastika ndarimwa. Quitting or dying in overdose, it's said that how inini airini pandakabotaura vanhu vanoita zvekuita madrugs izvo vaitaura kuti tinokwira pamusoro vanzi you believe you can fly unogona kutokwira ndipatotoka ndogona kutodonha ndiri pamusoro pane umwe akadonha paflat akadonha paflat akatsemuka musoro wese akatsemuka maribs aya anomaona izvo zvokuti arohwa naro dombo akuenda nomira pabalcony paya anomaona kwanzi I believe I can fly ndobva afly kanosvika bamuka pasapa idonha zvake pa3rd floor akazofasa akatomborarama asi angofamba nesaidi kudai akazoshayikawo nezvimwewo zvazvo asi mainjari anga ave nawo dado zvakazomurayawo hazvo in the long run musoro kawanga wambodidi wafly
kwanzi mukana maniro ekuti mushonga tichatotaza kunomwiwa sei. Fonai guys tinzwe. Anzi kana paka window kadika vanokwana. Vanokwana ana. Vanobelieve that they can do anything. Handiti pane mukomana yandakambounza padiary zere aichara tanzi akapedza vhiki ari mutoilet. Akapedza zvake vhiki akagara mutoilet akavhara door mutoilet vanotsadza kupinda mutoilet akazvikira mukati akagara mukati momu akapedza vhiki asingadli achingovemo mutoilet. Vhiki arimo akira vanhu akagara mutoilet vhiki kuti dhagu arimo akangorohwa nharo chete. Iwo anga amosvutayo vana matombo enyamota narokwana. Unoona right kana vari pamwe guys vanoda kuti vane nyaya dzavo dzavanotaura fona tinzwe dzekumujolo yewo mutiudze dzekupi dzese fona yewo mutiudze vanoda kubvunza maadvice fona yewo mutiudze. Fona itinzwe. Kwanzi dombo kwaidaniso slang. Saka iwe unoti kuti kwaita ava futi slang atizivi. Takura tichora slang isu way. Unofunga kuti kune chembere dzakaita sesi kudai. Unoti mungatirova netechnology kana nisitsotini. Naiwe. Munoti mungaita zvitsotsi mungatirova chakungatonyatsotinooka ini. Monyeba ini. Isu teme takakura ndokwairihwa yese Mwana. Totoziva matricks ese. Totoziva slang dzese idzi. Hani taizitaura. Taizitaura. Ete gati mbunzwa ku Zimbabwe. Hello pandenge. Hello. Madonna. Ungafona pa Zimbabwe direct chapo inopera airtime. Fona ni WhatsApp. Safona direct inopera airtime. Right. Fona you guys, apana da fona. Kwa hiyo mjilo tenda kusleep over, avatenda kusleep off. Wano zingiwa kuzoma life haya, waka isama earphone, chicleana ni mandi. Wano wachiro wadombo hilo hili. Anumana, kutorowa ngoma kuri nani guys, pana kutorowa dombo. Kutorowa ngoma kuri nani, pana kutorowa dombo. Akavhirimidza mai vake achidedzera kuti muri akavhirimidza mai vake achidedzera kuti muri ure beti vana mai avanotohwa nekurohwa nevanhu vanenge vakasvita matombai vanotonzwa nekurohwa vana mai vanotorohwa kudonzwa vhudzi kana ari hai kudonzwa vhudzi kana ari hai. Hamuna kumbonzwa nyaya dzevakomana ngoma zvimwe zvidoro zvobikwa hamene zvinobikwa zvimwe zvidoro zvobikwa nazvodhaka uko. Halo pandenge Sismel maswera zoi. tiri right muri sei? Diribona Sismel ida kukubvunza something. Yeah, pambenge totaura zvese. Nai Sismel. Munhu anoda kuenda kuendege kwaanenge achida kuenda abvumirwe kupfeka zvakanaka. Zvakanaka how? Like kupfeka dressing, like to dress to kill, like semunhu ari kukwira ukandege first time woti ukagenda nditenge hembe nyowani manyama bhutsi nyowani manyama zvese manyama ndoenda kwandiri kuenda nendege kwaye haubvumirwi kupfeka zvakanaka. Vanhu vepaAirport vanozokufungira kuti pamwe pane zvauri uri suspicious. Unopfeka zvaunoda as long as you are comfortable. As long as you are comfortable, you wear what you want. Hakuna zvetuka dzinofungirwa kuti kudini. Vanhu vanotopfeka janki vavo ndivo vanotofungirwa manje. Nokuti kuAirport ko havasi matsaga vakuzviziva vakuziva matricks ese. Kwaye ukapfeka zvakanaka vanotokuuya vachitokusecha chero ukasechwa zvine basa rei iwe zvotaura unacho. Chero ukasechwa zvine basa rei iwe zvotaura unacho.
tatotodika isu vana madhumbe mafirst time kukwenda nendege webhoto regai nimboikwiro this year. Kuri kuindepiko iwe? Unenge waneta nekukwigwa womboti gai nimbokwirawo ndege. Kuri kundepi? Uri kunanga kwira ndege wakananga kupi iwe? kuZimbabwe ziziveli. Urida kuenda kumusha. Saka wakatotenga dress racho rekutokwisa ndege kana kuti wakatengei? Ndakatotenga kahembe dzacho zvese sisiveli. Okay, wakatengei? Ndakangotenga hangu kaskinjini neblazer nemasneakers. Zviripo wani. Zviripo saka kwai unofanira kupfeka chitracksuit chihombe nezvimasneakers aufanire kupfeka zvakanakisa. Aiwa kana wakatotenga tiketi because chigara watotenga tiketi izvozvi. Ndakatotenga musi wemande. Izvino chifasi jeti chakachipa kachi? Ndakashandisa airlink. Wakatenga airlink chakaita mari? Chakaita 3.2. Aiwa, enjoy sha. Paya pawanombokwirwa uchishandugwa nana builder vasingakupi mari. Piwa mari yombokwira ndege ungafa usina mbokwira ndege kuti ndiwadi. Amuzvioni ndodzika chimadhumbe chobhadhara. Ndombokwira ndege sisimeli. Ko wako aripiko idribet? Ari kumba. Wokuzimbabwe? Ndiri kubasa zvangu. Aiwa. Ima namba idzi amunozoona here sisimeli. Aiwa, zvandakachinja foni hadzina mazita ndifa hadziri. Okay. Alright. Ndatozowa voice. Hadzina nhingikiri, hadzina mazita. Muchiri mose here neagreement wakoya? Ndomuisa ipi naye sisimeli. Iwewo pavanhu vekukongo unovadawo chaizvo vanhu vaya. Kwaine vanhu ndakamurwisa zvino ndakutsvaga mushonga wekumudisinura sisimeli kuti ndimurisinure zvirimbodikira. Anokupa mari yacho kwandoonodomupa hako? Andomupa mari chirudzi sisimeli. Murume nemukadzi ndiye anopa munhu. Aiwa ndopiwa mari ini sisimeli yangu nezwa wapaya kakazombokweleta kakasadzosa? Yakadzoka zvayo sisimeli. Yakazouya zvamakanditi ndiite zviya yakadzokazve. Kuzvangoona kudla mahara oti kudla chinhu chikiti oti kuda kudla zvemari mahara. Aiwa tikatikana notora mari bheki zvingaita izvozvo. Aiwa zviti. But iyo nguva yacho yareba asingadi kuroora achingokukwiza. Nguva yareba ucharoora riniko mukongo uyu? Naiwe ucharoora riniko mukongo uyu? Nguva yareba achingokushandura. Ende maziva niyo asingadi kuroora anokushandura usiku hwose mai mwana. Hauvati? Unovati here iwe kana rumbo kwake? Ndorara sisimeli. Nhema dzako mazivana asingabhadhara uvati siku hwese chingoshanduka senyama iri pabristed. Saka kandodoti regai ndimboikwirawo ndege akomana ndaneta nekukwigwawo ge ndimboikwirawo ndege. Ndazvitaura wani kushanduka makongo. Ende yakati unomuda mukongo wako ye kwira ndege ndiwo waitiwa sei? Kwira ndege saka iye haindi kumusha wake? Achaenda zvake. Vanotanga vabvunzira kuti vanhu vambofamba kuti vanzwe kuti oenda here kana kuti onzi chimbomira kana anzi akambonzi ambomira kana vazoenda kumweya vanhu vazonzi uchiuya oenda. Saka vanotanga kufambira kunobvunza kuti ndofamba here kuri safe here mumweya umu kuti hakusi? Okay, inga zvakaoma. Vanoenda kumapostori? Unotanga wafamba. Vanoenda kumapostori? Anotoenda kuna kumapostori kupi sisimeli? Vanoenda kushiraini zve. Imi mazimba ndimunoenda kumapostori. Ivo vanoenda kushiraini zve. Vane shiraini? Shiraini inenge chindi kune n'anga kunogarani? Kunenge kune n'anga kama masquerade. Muno mu SA? Aiwa ikoko vanhu vekumba kwavo
vanhu vekuvakawanda kumashiraini ikoko. Alright. Aiwa but ngachikuroora nguva yareba fadzi. Ngachikuroora aiwa kana. Ngachikuroora. Charoora. Zvanyanya izvi. Unoda kuroora apedza panonaka here? Uzokuroora apedza panonaka pati panotapira pane papera. Mumwe achati roora ndiye dhipa. Ini ndakarya roora ndega sisimeni. Fadzi. Anenge achipapedza panonaka ipo paya oda ku uchawanikwa kupi munhu anenge apapedza ngaarore. Tize kuti ndezvake zvino azvimadira zvina. Hapaperi sisimeni. Vanopedza vaya vakamakongo. Hapaperi. Hapaperi. Kupera. Unogeza nemvura inotonhora hapaperi. Aiwa. Saka zvakaoma. Zvakaoma. Pakaipa hapo. Tingati kudi. Pakaipa. Ndati hakunibvoyeri mbopfekesa madhayaries pano. Aiwa, tokuziva kaisi. Tokuziva. We know you. Anzi fadzi wakapenga you even know. Alright, ibo fadzi. Zvakaoma fadzi uyu. Pakaipa kwaregai ndizvikwidza ndege ndakatenga hembe dzangu dzokuda kukwira ndege munhu nditi kwai usaenda wakachena nokuti kwa unonosechiwa. Mtoitengai hembe muinde makachena ini. Zvitengerei muinde makachena ndimadi. Meme vasisa location. Right. Mwana na baba kurarana zvakaoma sisimeli. Really vapi? Ndivapi zvemene baba rarara vatana? Ndivapi vao? Vari vanoda kufona guys. Ndi vanhu vehembe. Right. Vari pera vamada kufona. Ambotudzawo nyaya dzekumujolo kwenyuko. Vari kwevada kufona. Kana musingadi kufona ndoinda. Kana kuti totaura hedu zvemucherima. Hando dzaya dzamunoda asi Friday. Hatingadi zvekuchemedzewa kaisi Friday. Totaura hedu kana dzemucherima. Kana ndozvindira zvangu. Kwai smell chilai tiripo. Ndogo chila sei imingadi kufona. Mimi ndiko ndikudzanya pa masters chinguti tanga live pane 150 masters. 150 kalwa sungu. Ko anzina maikiti. Kwai vakambodana nema teachers ifonai. Taurai zvesare. Kune dzimwe topic dzisingadi Friday guys. Friday panda topic dzinonakidza guys. Dzechibhishu kudai ndo dzichidiwa pa Friday. Friday kai pane pachita topic dzechibhishu. Imore zvetu kaititaura zvinhu zvamasare pa Friday. Masare chaiwo. Ndaine muchekwa masare. Ndakuzeti masare anenge ari papi. Muchekwa masare kana usingahusisi kuti chichi une sare kana dzimwe naro kadza munoita dzemasare dzimwe naro ndedzemunhu ane masare. Dzimwe naro dzamunoita kudai ndedzemunhu ane sare chaiwo. Kwanza wakambodana nemanaija 419. Vazvina nditofona wakambodana nemanaija kana cheaters. Kana kutofona inyu muti pe namba dzevarume venyu tivafonere. Timbozvita ana Maria panapa. Timbozvita ma girlfriends mumbofona timbobata varume venyu kuti havasi kuura here kunzoko. Timbobata varume venyu. Fonai mundipe namba dzevarume venyu. Ndivafonere nhasi timboseka. Timbovabata kuti how faithful are they varume venyu.
asi ndine nhamba isingazikamira father diary ndogona kumbotanga kuvafonera but vanogona kuti vangapika voice rangu iyo nhamba dzavasingasiyi dziri mufonu neairtime here inobva yapera right kuti vangandibate ndingabatwe right one. Hello. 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 Yes, muri right. Mushe. Koenda kusongondu kuti zika uzondiona. Koenda usazondiona. Inda kusazokuona. What do you mean? Auntie, I was expecting you, but you didn't come. I was expecting you, but you didn't come. Where am I? Oh. Okay. So can I want to know Shagway? Let's make it midday. 12-1. Okay. So I'm going to get it. Eh? Okay. I'm talking to you in live. Okay. Saka ndida kubirira bagwana. Ndida kubirira bagwana. Ndida kubirira. Yeah, I'm not doing it to try. I don't know it's almost 2 hours. Oh, 2 hours here. Yeah, traffic when R24 when freeway do it now. Oh. Don't know your number I to Shadisa. All right, Iribo. And this guy has also. Oh, sakamaji mkazi wako chabuza tuli gori gupi? Mkazi wako chabuza tuli gori gupi? Huh? Leave that to me. Okay, I must leave it to you. Yeah? I must leave it to you. And that is okay. Because Apple they said the message. And Iye mkazi wako. I don't know. That will put another to put that one out dabayach. I'm chapter is a before I did. All right, teacher for a day. All right. Saka muri kuplana kwenda kupi mangwana inini? Muri kuplana because imini mutori pa live right now. Kana kwa muri kuti muri kudrive 2 hours mchienda ndekupi mangwana. Kwa muri kuti mcha drive 2 hours mchinda mangwana ndekupi. Kwa mati leave it to me ndikusiya munhu andichiuya kwendekupi. Ayo kamusati ndikuti chi ndikubvunza. Nukuti right now ndikutaura neni ndatipa manga mchiona mushtaura naye kuti ndikuya mangwana is 2 hours ndikuya kwa mangwana leave it to me kuti mukadzi ndinoti mama ndekupi. Saka uri kuhura kayo. Usati kutaura nezvei ndati uri kuhura kayo. Nhasi kune tori chimoto. Kune chifaya chipambera chida kutoputika nhasi.
Handi ndozandogara ndichikudza kuti chero chaunenge bata ndochibata. Ndogara ndichikudza kuti zvaunenge bata ndokubata nditi. Saka wozoya ndokupa message yandasenda iyoyo. Kumunhu wako wati adziwane pin number. Wozoya ndokupa message yandasenda. Usandi what I'm talking about. Ndarecord akapa zvaunga zvitaura apa. Ndazvirecord. And it's not only me, it's a program that I'm doing on social media. Nditori pa live right now. And you were saying it, the whole world heard it. Pinda une phone pinda pa account ya SIS ya SIS MELLY diaries and hear yourself. Uzvinzotwa taura tichi. Ndizvanda chipi mugere pa chipinda yani muri panzapo. Chipinda iro pa program munzo kuti manga mchitaura kuti chi. Mubve mataura zvamanga mchitaura zvamanga timupinda kumangwana saka imi mangwana tochinda tose kwa mchitifanga kupinda mangwana kwa muda unovata koko mochingoza kuda kunovata kupi. Munoza kuti guys Mwari yakanaka. Guys Mwari yakanaka so Mwana ndona mata ndogara chikudza kuti mutyei iyi Mwari. Like play. Mazvi waka guys like play. Baba vekwangu vari kuhura 2 hours away from here traffic. Hamene kuti vanenge vachiita traffic vachinangepi kwavari kuda kuenda kwavari kuti vanga vachandinepera inini kuti vaende kunohura. Baba ava ihure rakarwara katelicious. Mazvionawoka mazvionaka varipo palife vagerepo pashapu tiri palife kamuno. Mozati hamuna changuita kuti ndingopisa tega nditi fone inini. Regai ndifone inini. Mwari wandokudza kuti ndonamata muti mwomuramba. Namata yeMwari yana zvibinge tatobata kune variko guys. Takabva manje kune mbavha uko. Tapindazve kune vamwe latest. Kana ndoenda taura nyaya dzacho muri kuya mutataure nyaya mazviwira. Guys. It's not a joke vale unogoti. Unogoti joke rei. Iwa zviwira. Kwa ndafuna muripo. Handafuna muripo here. Ndafuna muripo. Hani matsoga mgudu ndatsvaga mgudu ngumu wangu iprogram asindai zviwani. Handitika zvinhu zvakanaka chose nokuti titoziva takutoziva kuti how far zvakamira sei. Saka chekutanga baba vaindi ku-UK vanosara kuno ku-Africa. Havachatoindiso vatovhara havachatoindi vanotosara kuno votonotosara kuno voga. Mazvionera guys kamusandivhunze votosara kuno ku-UK ndoko vodosara indodoenda kumurungu wangu uya wakanga achindinyenga ku-UK iko ndoko ndodoenda kotsvaka murungu wangu yaya ndadzoka nhasi handitika right handeimberi vada kufona vamwe fonai muri penhamba handeimberi neshow pamberi neshow fonai tinzwe zvino imi mukaurigwa koisona ndogara ndichikudzai kuti varume ava vanohura nemuchiti ndozviramba mazviwiraka. Hapana irini kosa ndiye munhu asina kana mbovera abata hapana kana chaabata kana probably unoziva chichaitika probably inyu musatombonyeperana zvenyu munhu angasitomboziva kuti ndini totombonyeperana munhu chaitika ndechekutika munhu ka ari kumwa ari panze gwave umu saka anotoziva tautaura nini hana because hapazodaviri kidai anga achiziva ambotaura zvokuti ndouya 2 hours kujobbing ndozodini because ndakuzokubvunza mati akutodza kuzvidaira akutodza kudaira ndakuti wati uri kuenda kupi 2 hours akutodza kuzvidaira akuti leave it to me akutodza kuzvidaira pano dairi kaida kana iri skiti hakuna skiti yakadai hakuna joke yakadai alright zvako amuti joke kana kuti kudii but ndikudza kuti hakuna skiti yakadai he didn't know imoda kudefenda munhu sei munhu didn't know musadefende munhu ezilebeshere iwe atiregereri zvanakambokudzai kuti kana vakadai soka unongoita ungona uye kutamba usazotibvunza mukasa kana nesu must please don't ask us so don't ask right tikatimbvunza makufungoza kupinda hello dear hello Dave hello hey baby Dave hello yeah Dave ndati zvoni SIS MELLY ka imimi kungochete mazongo mamhanya munoziva mungadai maita sei
mungadai mavasiya morega kuvaudza kuti ndima handiti then mozoona mangwana achona kuti vanenge vaita no. Remember, this was a show. Hatinenge tichataura iyi nyaya totoitaura yapera. Ini nditoziva. I know my person. Munhu anga asingazivi. Munoda kuzvijustify nokuti munhu anoziva chaicho kwaataure zvekuzviimplicata kuti ndozoya mangwana ndozodai probably ndozovata kunchaudza mukadzi wangu I know how to handle it. Ini hakuna skiti yakadaro kunzwa uchizvisungirira pavanhu. Mude muchiziva kuti munhu aiti zvezvesocial media haiti zvezvesocial media kana ati ndatomubata ndatomubata inokadzida kujustify kana kuti kudii ndatomubata atoita sobaso. Alright, sisi Mary yatopera. Kupera hayo yapera. Kupera yatopera so. Alright. Inangu anditi yangu pressure pesa nda pressure no hala ndoga ndikudzai kuti ndongozvibata kudai but andina yangu pressure ndoita. Andina yangu pressure ndoita ndozati pamwe probably right now wanikwa ndongorera. Right social media saka vanikwa singatobozviona. Anomuona. Saka pressure chaicha ka hapana hapo. Ini ndinongoziva kudai ndozvinyararira. Hapana nomboita ini guys vabvunze. Pressure nomboita ini. Unless kana girlfriend yaita come after me. Anomuona. Ndopa ndozouyawo ndichitaura zvinotaura. Kana kangogara kulendi rake ndisingamuzivi, I won't say a thing. Just like ivava vacho varipo meni handitovazivi asi variko. He didn't know because ndivaziva ndivakata life. He didn't know. Ndochokwadi musada kutaura zvinhu zvipo ndikukudzai kuti munhu anga asingazivi. Hello dear. SIS MELLY. Yes, kuri sei? Mushe madini. Mushe kuri sei? Kuribo. Inangu kuda kutaura nyaya yangu on behalf of shamwari yangu because ikatomboedzawo kuti advice yandingamupa ndeye. Saka ari kuti iye nezuro paaita kidiga yake naGilbert akadaniwa nemutupo weuremu nezuro koyaroriziva neureri vatu vane almost nyaya yakapisa kubva 2019 kusvika izvezvi. Saka manje murume last year muna November aiti vakasiyana. Saka apa manje nyaya yacho yangoita sokumbonetsa wombobata kuti mameseji mume womunyengerera. Saka nezuro manje vakazoti vachiita mutambo wavo. Murume ndobva azomudana. Murume ndobva azomudana kuti mamoyo kami iye hake anoera shoko. Unozorora vai mwana. Unosvika pakubata musoro kudai kusvika pakuzorora. Akadedzwa kuti mamoyo. Saka ari kuti ndoita sei? Because nyaya yacho inonetsa ndeye kuti murume uyu futi iro gore rapera pavaidanana nemusikana wake uyu akambouya akadhakwa akapfeka kondomu richitova nehurume. Akanga makubvisa. Saka ari kuti nyaya dzacho dzawandisa ndodii. Hey, aiwa decision ndiye ana yake. Aiwa munhu audziki zvekuita. Munhu audziki decision yake ndiye achati kana bvunzo shinya ona toita sei. Decision ndiye anayo. Inangu ndozvandamuudza because iniwo ndiri kure hani muri kuona nhamba dzangu dzandiri kushandisa iye hake ari kuSouth Africa ikoko. Ngomudza kuti ndiwe wakapfeka bhutsu dzako kana dzoshinya uchiona toita sei munhu audziki zvekuita. Saka ipapapa ari make mucomment section imomo ndamuona arimo. Ndatomuudza hangu kuti ndichambotaurawo naSIS timbonzwana nawo pamadiaries. Munhu anoziva audziki zvokuita. Aiwa my sister kana uri mucomment section ka iwe ndiwo unoziva zvakusangana nazvo ndiwo unoziva zvinhu zvako. Handika isati tingakudziri zvokuita kuti siya munhu kana kuti ramba uripo. Decision ndeyako. Nokuti usiya munhu wako mangwana. Handika poitika zvimwe kuti ndakainzi ndisiye munhu wangu. Kana kuti tokuti gara. Handika mangwana pozoitika zvimwe zviri wese woti ndakanzi gara. Saka decision iwewe ndiwo unoziva kuti decision yako ungaita sei. Because ndiwo vaive vekuti hanzi handina kwekuenda ndakazokura nditi nherera saka indakati mbomutsvagirawo basa kuno kwandiri